Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Magadi Machinda na Tete. Tiripoizu kwakadi wabviwa kutrene anditika wakamira sei kama awa madzimai wangu. Okay. Awa nditsano. Ndo hanzvadzi yemudzimai wangu. Okay. Handitika. Zvino dare rinoyatezvara nemukwasha. Apa ranetsa kwemukwasha, ranetsa kwatezvara, ranetsa kubva. Ranetsa kwandiri inini. Nekuti tinogara kumwe chete. Okay. Awa tezvara ndinogara nawo. Ndane makore ndinawo. Handiti. Alright mukwasha. Tipire tinzwe timbonzwa kuti chanetsa chii munhu. Pamusoro nhau yanetsa ndeyekuti ndakashaya mari mumba. Ndine mari yandakashaya mumba mangu. Vana hatina, vana vese vanogara kumusha. Tinogara tiri vatatu saizvizvi. Saka ndonyaya yandafambira kuti regai timbofamba tinzwe kuti zvakafamba sei, mari yangu yakaenda kupi. Ndona uya atafambira pa. Mumba macho yaigara pai. Yanga iri moto. Muhembe moto mune jaketi rangu ririmo. Muye mukati ndo manga muine mari yacho. Inini nadzimai wangu tichaisana kuti mari iri ipapa. Chete. Saka ndibva mabvunzana kuti mari iri kupi mundima isaka muri tu. Chokwadi ndakavabvunza. Vaitokanuka kutoshamisa kuti zvatorwadza hanzi kuzwa kuti mari iyo iri kupi. Apa mari iyo yanga yakawanda. Alright. Chokwadi. Handiti. Vanzvadzi hanzi mari iri kupi ndimuri tu maiziya. Ndakatoshamisikawo pavakandibvunza vachiti mari iri kupi. Pesa pogara kuti mari iri mupatakairongedza ndo pane mari. Pavakazondibvunza ndo patakatoshamisikawo kuti mari iri kupi. Handiti. Alright. Sekuru. Hanzi titsvaga mari yedu, hanzoti kuno ndokwa yaka. Kwasekuru ndokwairi here. Mbacha hamuna, saka munoti yakafamba ichienda kuno here. Saka zvichaita kakuchengeta mari mumba. Ndo saka government ichiti vanhu ngachipinde mari kubengi. Alhamdulillah. Nokuti mari ine chitema. Ndizvo. Ndikatarisisa kubva kumashure. Bhaibheri richitanga rakatotaura nyaya yemari. Asi vanhu hatingonzwi chete. So mumba tiripo 2. Tinopana chisidzirano chokuti ndichafa newe. Asi tinozoona kuti tiri kufamba ngepaki. Handiti? Nokuti Mwari akasika rufu rakata sei? Inini handingataure zvakawanda komaropi. Because ava vanhu vati tirikusvaga mari. Saka inini ndadi ndibvunzewo kuti vanoda kuti nditsvage chiro sei. Inini nemimi tinoiwana kupi bosi tikubudisa kamera kuti tizive kuti urwere chii kufamba. Saka vari kundipa kuti hanzi sekuru tinoda kuti tauya kunoku kuti tine dare yekushayikirwa kwemari. Alhamdulillah hatirambe. Mukomarobi ndofunga kuti takaenda zvatichakutaura. Chinhu chinorwadza vanhu vemari ava. Manzwisisa? Ndakabuda ndakanyorera pabepa. Mazuva atakaenda kuSouth Africa munozviziva. Yemari yakawanda iye. Ndakabuda ndakanyorera papepa. South Africa yese pa inonzi chi bepa remuSouth Africa news pepa yakwe. Nyaya yachitonzi tinoda kuona munhu traditional healer akaita nhau iyoyo. Nhau iyo mukomarobi nanhasi chiri kundibata. Nokuti ikaramba yakandibata kusvika gore ripere munhu asina kundizondiripira mari yangu. Ndichaita zvinorwadza. Nokuti President Ramaphosa vakataura kuti mari iyi yakashayika mugovernment ikadzokera. Munhu akaisati adzokera. Handiti? Akabvunziwa traditional ndiani. Ndikabuda ndakapfeka kachisoti pa newspaper yeku-South Africa. Asi wallahi handina kuona dora. Ende munhu wacho pane zvino so nekushanda kuhurumende anzi akundiudza kuti ndakasumudzirwa sekuru handina mukana. Haana mukana wokuyazondiona kuti andipewo chikamu changu asi chekudya mari akanyarara. Nokuti iye anoshanda muhurumende. Asi angakabidwa kamari yehurumende yacho. Alhamdulillah. Mari iye yakadzoka. Ndikaona kapikicha kangu kari kubuda pabepa reku-South Africa. Zvikanzi there is another good traditional healer kupi kwa Ramaphosa achitaura kuti it's a good traditional healers ari kubuda paZimbabwe TV. Ndikuona kafesi kangu kabuda ipapo ndikati kwa inanga ndiani? Ndikuona ndini ndiyati wallahi. Tafa kuSouth Africa.
1 billion yadzokera ku South Africa. Zvino ava vanouya achitiza kuti sekuru tauya kuti tozoziva kuti mari yakafamba sei. Mukomarobe chinhu chinonetsa chekuti vanhu ukafira mumvura munhu mutema nditi even hope cheche ikafira mumvura inoita se nobira pamusoro ndizvo. So ava vanouya kuti isusu sekuru tikutsvaga mari kung'anga. Ini ndinoona fange inenge iri miedzo. Chinonzi miedzo ndechekuti ivo pachezvavo vagara mumba ndofunga pamwe da akaenda kokukandidzira kana da vakazvimbisa dumbu vaone kuti munhu wacho anozvimbisa dumbu. Saka ine ndichida kuziva kuti vatode tizvimbise dumbu here tiite sei. Mubvunzo wangu because ini ndikushamisika nazvo ndiri kutondinesa pavanhu avari vakagara kudai. Handiti hanzi nasokombira kuti tiite sei kumunhu wamunofungidzira kuti akatora mari. Tsana mune kana kutozvimba dumbu ibo ichokwadi atori murai tsana atori murai paipi pacho mari yesi hamuna tsana. Asi chakuda kutaura ndechekutoti sekuru wari kubvunza mukuda kuti tiite sei mumba mutaigara tiri vatatu. Saka inini ndiri muridzi wemari mariyo iri ndizvozvo tsana saka chandaa kuda inini kutozvimba dumbu kuri right nekuti munoziva chinonetsaka pamba pepai panogara vanhu vakawanda saka mumwe munhu anogogona ngopinda bherengeti sister vangu abuda ova ini ndisipo. Saka ini ndiri kungoti munhu ngaazvimbedu kana kutopenga zvake zvitori ndo chokwadi chaicho. Varume chete ndavakutaura vanhu hanzi woitwa semunhu Indanchiti kana sekuru achimbokona kuvheneka kuti ndiyani akatora umbovheneka kana izvo zvipso. Aiwa asekuru ati hasa zvekuvheneka hasa zvemiedzo. Vada wangoita straight away. Timhanye kudzimba dzedu. Vangoti zvekubvunzana makabvunzana. Sekuru kuvheneka havasina kuvheneka. Vari kuti ndoda kuti mungondudza kuti mbavha muda ndiite sei. Saka zvaudzwa kuti chikamu chiri kudzokera kwamuri. Muda kuti zviite sei. Ana varume vati hanzi ngaazvimbe dumbu. Kwemi muda kuti zviite sei. Sekuru ngavogadzira zviro zvavanogona ivo zvangoitika ngazviitike. Handiti sekuru zvanzi itai zvamunogona. Mukomarobe muZimbabwe munomu takauya su tiri vabva kure. Tinonzwa kana tiri paredhiyo munoziva kuti isusu kubva kuMalawi kuti hakuchaita basa muZimbabwe. Chiri kutitadzisa kuita mabasa yese akanaka. Handiti tese susu n'anga dzawanda muZimbabwe muno tiri mabwidi. Saka tinoramba chitukiyo kunzi mabwidi aya yatanga mishonga yakaipa tanga mishonga yakaipa. Inini Mukomarobe chinonzi upenyu kutya zvinhu zvakaipa panzvimbo paugere ndizvo. So mari kana ichinzanzi mari yashaika apa tingati apa muri free apa ari kuchema ndiani? Ndini muridzi wemari. Amai mukuchema? Mukuchema. Tsano mukuchema? Zvinotondorwadzawo nekuti Tsano ndovanotondisponsor twakawanda wanda saka hei ndikugara kwandiri kutoita nawo. Inini ndinoda kubvunzisisa mushe. Tichienda kumatare ndakamboudzwa vanhu kuti vanhu anofunga nini ndikazunguza musoro ndokuti mdzini wauya. Ndizvo. Ndikazunguza musoro kuda so manje nini ndikazunguza musoro kuda so ndinorwadziwa. So ini ndino andizunguze musoro. Andizunguza musoro ari uku. Chinondipa kuti nini ndikuvhunzei mushe so ndichita fange ndikutenderera. Ndo mutauriro wangu kuti nzwisise. Chikonye chiri mumba makachirera. Ini ndobva kuMalawi. Handiti? Ndikabva kuMalawi ndikatora mwana wapa next door. Inenge richi takuno kuZimbabwe ndomuti chi? Ndi hama yangu. Asi tabva naye kupi? kuMalawi. Ali chi? Ali apiri, ali achabola. Kana kuti ndamuchinja senemu kuti aite chabola pamba pangu. Ndizvo? Saka apa awanditsana. Iwe ndanzozi yako? Yanzozi yangu. Sure. Sure. Chinonzi uroichi. Kuitira munhu zvakaipa. Kuitira munhu zvakaipa. Apa muri free so ari kuita chakaipa ndiye. Uya kuchema mali yake. Glasi rakanaka ka? Glasi rakanaka mdzimai.
ukauya kunoku uchiti ndikunotesta achapola kuti inini achapola ndashaya mari ndikuita kula nanzvadzi yangu ng'anga inobata kutangira kumapeto kusvika kumapeto ndozvandikukumbira handiti munobva kumba kwenyu muchironga noti ngatichienda kwaachapola tonoona kuti achapola vachaona here imimi motoziva kuti mune dzimwe nyaya kumashure uku so ng'anga tasvika munoona ti vanhu vakati tinashe Mugabe ngaavhare chanero yake chanero tinashe Mugabe yakaipa anoti yakaipa ndiani ndoda kubvunza anoti yakaipa ndiani anenge achinyepera munhu anenge achitawo zvakaipa anozviramba kuti asabude pachena amai vanhu ava vari tuwa mari yashaika mumba mbavha hapana saka mbavha iri papi patiri ka iwewe ndiwe mudzimai wevanhu ava ka ndiri mukadzi wava iye hanzvadzi yangu hanzvadzi yako sister ichi sekuru pamusoro iyi ava nditsano imbomira iwe vasikarira kuti unondipira matani pazvakatangika amai muchitora hanzvadzi iyi makamutora muchita aite sei pambapenyu ndakamukumbira kuti atimuchengetere kuti akanga asina pekugara asina pekugara ari chii chako iri hanzvadzi yangu iwe inda unoita matirikisi pamberi pematare matare aedzewe kani ndozviziva sekuti matare aedzewe saka iwe uri kuyazoedza sei unobva kumba kwakoko nehanzvadzi yako ukuti hanzvadzi yako uyu murume motizanzi kumushanda kupi nai baba iwewe murume ini kumushanda ubva kunyamapanda boda boda nyamapanda asi dzinza rangu chairo rikumakavi kumulanje kumulanje ndokulindi makora amai anabara niwa kudedza right ndozviziva kuti mese mablanda mese munozopesa zvazoiti asi mari payaenda inini nekushayika kwaeni amai chokwadi chakazara murume ari kuda chokwadi chakazara kuti azive kuti mari yake yakafamba sei nokuti mari aibururuke kamupa munoziva kana chitata kuti pfera mumba mari aibururuke iri mari yangu azviti nipainge iri mari yangu azviti hamuna kana mari aibururuke mumba wallahi toda kuti kana imba chinzi yakabiwa mari mumba mako makapwanyiwa here do hamuna kupwanyiwa do makagutulwa here do hamuna indakazobva kubasa tsana washanda ndindo wachengeta zvakapfeka zvese zvavano ndindo waitira vanosaka vari tupamba ndichidzoka ndo pakasvika ndodzoti tashaya mari mumba tikatonetsana asi ndinotonyara kuti avanditsano unonyara chima pedza kuwabvunza nembi mari yangu vese havasi kutaura chokwadi vari kungonai mbuya dare rakanaka zvo hazvina zvatinonetsa mari hapana kwayakaenda kaziroziro kuti mari yakafamba sei utsotsi wako hausi wanasika alhamdulillah tikuda taura chokwadi pamberi paallah subhanahu wa ta'ala ndosaka ndataura kuti imimi pamabva kukweseko muchienda pamaprofita muchifugama muchinzi aimbo batai nombo iyo batai chichichi muchitendera maiti mukuwina cheta muri kuwina tafamba zvishuwa maprofita mamukutaura mutafamba tafamba izvo ichokwadi chokuti uri kuloya mbiyako andikubvunza mukomana gara mushe ichokwadi chokuti iwe ukuroya uyo here nokuti dare iri paukama wenyu ausi ukama iye ndiye asiri kuziva kuti ipapa zvakamira sei alhamdulillah nokuti mari iwewe uri kuziva zvamaita nemunhu wako uyu ari apa mozivana kuti mari iyoyo yakafamba sei chinangwa chenyu ndechechii alhamdulillah kana iri hanzvadzi yangu yakatora sekuru asina anga zvandikuziva kuti akatora sistera nandini ndimunogara ino handipinde mubedroom nayambuya sekuru amai sekuru ndinonzwa sisi nekunyaya kana maona tasvika kunoku muchiti takumboenda kunokutaura nhau dzedu pamusoro pemagodobore ndati musaende muchiedza mukapota muchiedza pang'anga munhu akabva panapa chiri chituna kunosvika kuzhombe manzwisisa inini munhu akaya panapa achitituraya anenge chiri chituna imimi muchitobva kumba kwenyu matobva muchitoziva kuti tikuendera chako
mozouya panapa moti mari yakabiwa ko pamailonga imimi kuti toda kuti tiwane mari munhu uyu ibalance alizive zvatunoita mamuchifamba sei imbomira ikoko amai budirai murume uyo kuti uyu ndiani wenyu uyu nasi mukareka kubudira ipapa zvipere zvakanaka nokuti dare iroro harina kundichenera ndokudzisambira kwakaita mari ikoko amai nanzodzi yangu uyu yanzodzi yangu wallahi iyanzodzi yangu seku anzodzi yangu uyu alright mwana wakaba mnini makuna chii kana ari yama yako andira makuna ndati makuna chii mubvunzo handisi kuti waita makuna ndikubvunza chinonzi makuna chii handikwanisi kuzvipatsanura kuti chinonzi makuna chii asi munozviziva ndongonzwashona kuti makuna asi kuzvipatsanura handikwanisi makuna kuita bonde nehama saka uyu kana akupinda bedroom mako akumboitei mari iyoyo pamuri muri 2 uchiti usvage mbavha isvagike iwanike kupi iwo waiti hanzvadzi chengeta mari munonovaka chii chamuda kuvaka ndiwe kamudzimai wacho ava vadzima vesava iwe une ukama nemunhu iwe mukomana une ukama nemukadzi uyu mainga chiimimi pano taura bvuma itokwadi ndawestamari yako ndichifamba mauya panapa iwevo uchiziva kuti uyu murume weashandi wakati uya ndikuchengeti murume wangu anoenda kubasa ndiye saka iwe kuchengetewa uchichengetwa nemurume asiri nemurume mbiyako nhasi uyo nomauya moti sekuru chapola tibvunzirei kuti akapa mari ndiani iwe waibvisa bichana yekononwa doro uchitasatasa kuti anoya sei timbotiudza nyaya yako kuti chinangwa chako chawakaitira izvozvo jaindi liya ari kutore musi wedu tioneswe basa ndo panovhira mukanzwa kuti kunanga akuenda kunoteswa ini panapa ndinoesalukawo iwewo kuchengeta murume une tsisi stereki aisi nzodzi yemukazi wako uyu naivi ndiani wenyu iyanzvadzi yangu pakuita sei munizva kuti yanzvadzi mwana wakaba mnini naiwe mira ndikuvhunze ndiwe eka mukadzi wacho ndiwe une varume ava kake chitu chikuvhunza ka iwe mukomana jai ndikurumidza shamari tawenda saka naiwe mukomana iwewe rasta ndimbonditaurira pawakaudza hanzvadzi yako kuti ndakanganwa chipfeko changu mumba onga chichikanganwa chita sei chemukati ndipe musi wangu pawaikanganwa chipfeko mumba matsano wako wanga uchimboita sei chawakati sisi ndakangana zvinhu zvangu zviri kupi zvanga zvafamba sei kuti uyu hanzvadzi yako chipfeko chake chiwanike bedroom mako iyo change chaenda sei amai hanzvadzi yako uyu makati muita zvamunoda uyu hanzvadzi yako kuti chipfeko chemukati chiwanike bedroom mako zvanga zvafamba sei handisi kupatondera sekuri papa mubvunza iwe usipatondera iwe wakamupirei paakakuudza kuti ndine chipfeko chirimo mosisi nditarisirei kuseri kwemubhedha kumusoro changa zvafamba sei handisi kupatondera sekuri uruda kupatondera uda kupatondera shuwa kusimba moyo here nekusanyara sekuru musapedzerwe nguva avanhu kana pane zviripo pavarika itai zvamunogona ndini kutaura sekuru ndati vatange vanzwa nyaya dzavo musada kutipedzera nguva taurai chokwadi nyaya dzavo uyu mukomana munditambudza vanhu saka iwewe ukutaura kuti uyu ndio unotoa kuti achienda nemari uchimupa pashoma kumusha kwenyu ambori chii haana ukama newe kwako anozorara newe saka mukuita makuna here bvunzo wambobvunza kuti kana uchiti hanzvadzi yako uchirara naye makuna ndechii muri kuda kuti muite sei nyika ino yakatarisa kudai so iwo kana uchiti hanzvadzi yako here uyu handisi kuona mutumbo umwe chete alhamdulillah kana kuti mwana wako abandiki wakabandiki yene pamusoro sekuru kutaura chokwadi
inini uyu murume ndio murume watakazvara naye mwana wangu wokutanga. Iwe jaji Mira kana. Eh. saka iwe wakazvara naye mwana Mwana wakatorera mukadzi wangu. Wakatorera mukadzi wangu. Sanda. Wakatorera mukadzi wangu andakaita naye mwana. uchibva pari pasi kuda kuona baba vangu tichabuda muno saka mari yemurume uyu chabuda muno amai saka muri wesa time uchiziva kuti mune mari yangu maitora murume muchiti muchengete saka iwe ndiwa unechengeta murume mbia utora murume wako wakata naye mwana uchengetesa pamumwe murume right iwewo wangwa chidamba uyu murume vise hembe idzodzo iwe wangwa chidamba kuti aumuzivi uyu au mwana wakabandiki saka mwana wakabandiki akazvara newe mwana sei Asi hanzvadzi yangu sekuru ndakaita naye mwana murume wangu wokutanga. uchiti muite sei Zvakaitika indaita zvokutengesa avaita zvokutengesa saka taitengesa pamwe chete. Saka pandakadanana navo murume wangu akabva azviziva kuti ndodanana naye. murume upi mai Uyu achibva ati enda unogara nawo titsvage mari kuti avaita mari. saka tikutambura pesa pamari yangu muchiziva aiwa iwe nyaya yako yapera kana titi wawazotsvaga nyaya muno vamusi muri kurovera tikuenda muno kana mukaenda kumba hapasina munhu anorohwa muno isi toda kuti amai ata uyu aita mari ndikuda mari yangu saka dare renyu rakapera kai ndikuda mari yangu saka mari yangu alhamdulillah nacho mauya kuti mozobvunza inini iwe ndio wakutolipira inini hasha dzako hadzisina basa because ndindakubata chikomba ka uchichijisira amai upenyu hwamunoita ingozi alhamdulillah pamberi pamwake vanhu vanourayana nhasi unoyu iwewo kundorora murume unezviri nditu zvinochisa futi saka mawire chiimi muchiziva kuti mamuchiti zviite sei naye apachisecho chagumbuka nhasi andi pachisecho akatelema nyanga ari kutirike wari kutira ukatakula nyanga yemombe ukatakula musoro wemombe musaga rinobuda nyanga saka nhasi mauya kuno kuti mozonzwa inini kunditsvaga amusiri makatanga pane mwedhara wokuhweza ukamene kupasi uko akatiza dzisekuri chapo akabva chidzingirwa nenyoka saka imimi mundiudze kuti amai uroyi wamaita pamurume uyu achikuchengetesa mari iwe uchichengeta mumwe murume wako mwana wako munobereka vanangani asi wangu atobereka wamusi 5 unobereka futi 9 vanhu musinganyari saka apa pachengetiwa indiro dare ringe ramaida sekuri chapo ndinoda kuziva mbavha iwe usanditambudze mbavha mukadzi wako indi anoziva kwakwaienda mari vanotune munanzvasi yake nechikomba chake nebamumba nhasi uzive kuti hausi murume wake ndeuyo kutanga saka amai ava akagona vakaita achipari kuparika varume ane zviviti kusanyadzisa apo hapana makunakuna nokuti uyu haana zinza naye hapana makunakuna yaripo nokuti dai angari bundi wake uyu ndachamumamarira but apa hapana uyu iwe ndio waibiriwa amai vaiparika vanizviviti awa alhamdulillah ameno kuti iwo unoti tiite sei azvibe dumbu upi anozvibe dumbu ndiyei vese sekuru nokuti zvakutitambudza sekuru ndezvekuti mari yekuroora yekufamba mari yandakatanga kuroora chaichai yakatenda kwaari tinzi ndovatsevadusa ivo ava ndwakatota list yese vanhu ndwakanyora ndakatupa mari baba ndakafurirwa makaroora mutauni takaroora muno mutauni wachitanza hama dzavo dzese waberekesa wakapera kufa iyo ndeyasare ndii ndanchirwadziwa wakatora mukadzi wangu tichapedzerana kuti tichabuda muno masiuda kumboona wangu bvira kuhedhi kuti chikafu chichi zvese ndikukuchengeta ngeimwe chindumurwa iwe apo uninokone kushanda iwe ndakuti ona ndakuti iwe baba mati makaroora kuti kune ivava muchinzi chi uchinzi ndoatezva ndoti hanzvadzi yavavo akati nditezvana ndiani ivo avavo pandakatanga kutogara navo achitanzi ndina hanzvadzi yangu taitenda notovaona umba kwavo alright ambwe zvekutaura baba ichokwadi Chokwadi. mai vaendesa uku muchiti hanzvadzi yenyu Chokwadi. makavaunganidza vakanorora kune murume wenyu Chokwadi. pane wawaitoti tete tichitanda notowaona nomwe munyai wangu akatofambisa nyaya dzacho ndikatobvisa mari yandakatobvisa inini ikatoenda maoko tete vari kupiwa tete izvozvo Ndisavira wangu.
Ati Saka kuba hakunotanga nase. Waizvindisa dumbu upi manje? Vese saka mwana uyu wokutanga wari kunzi wakatora mukadzi papa aita nhumbu mwana wako ndakaona ne mwana umwe chete. alright ndio mwana wacho watsano alright imakazoita muri Isi ne muri. mune vana vangani Tiri vaviri. ndevenyu Ndevamune wavo. muziziva sei Pamwe ndiwatsano futi. pamwe ndiwatsano chokwadi pavana vacho vaviri wauyiwani oh hey wavo ndeupi wechinamba 2 kana wechinamba 3 mudiki wokupedzisira wavo 2 ndevana ndivatsano tochaira kuti nditsano ndevatsano baba Muri bechibva pana tsuda konomba kongo. Komanje anenda kupi. Achazokuke tichibva pano kana tsoka yako tanga kusvika pagedhi pangu atsoda kutombokona. plus mune vana tuka futi mune vana tuka futi wamuri kunzi Saka topaita sei? Inini langu basa ndinofunga kuti apa handina chandinotaura. Ava vanga vati anzi tibate mbavha. Vanhu vazhinji vakauya panapa vakati tikabuda patelevision. Vakati achapola. Nyaya inorwadza ndeyekuti pamanje so vanhu kana tichiita mabasa aya mukomarodi tikabudisa nhau vanhu vanofanira kuita matiripiti. Saka isusu tikuti matiripiti iwayo beta aite result. Nokuti inini ndinogara ndakavaudza vanhu kuti result yakanakira wani kuti pane wani anojiwa nenjuga. Saka inini kana wallahi shua sekuru wangu wakati ndite chinganga ichi gore rinori kusvika gore ndikuda kuverenga 5 years wallahi munhu asauye kuzondiedza kana kuzoya kuti zanzi kutora kana bhasikoro ndiri kutaura kuti nyika yese ichandiziva do chairo ndiri kuisiya risina kukiwa geti chacha kana motikari mutaundi ndikuda kuti vanhu anzwisisi ndakafara stereke ndichiona vamwe vakaisa uyu chikireni chichidambuka ndononzi upenyu hwakanaka oye chekuda kukleba mota izvo zvoita zvinonzi basa ndokunonzi kugona. saka akapanga panzi ngavazvimbe mbavha hapana chatinozvimbisa mukomaropi nokuti nyaya yawo iri pachena nokuti tinoramba uyo acharamba achipereka mari achitsvaga mushonga wokuzvimba ibaba ari kubvisa mari wouya kun'anga woenda kumuprofita woenda kunichi achitsvaga kuti mari yake iri kubva mbavha yake akangoiroora iri mbavha. Saka kana muchiroora bvunzisisa ende hama dzisaperere muharare hama dzemukadzi ngadzinosvika kupi kumusha. Saka uyo akaroora kuharare anoroora sosi racho iye mukadzi akutoziva kuti iyi ndiwo anoti boyfriend yangu waanoti kuti hanzi baba vangu vari kuneta mumba. Vakadzi vasatosinya mukomarodo kuti murume wako mazuva ano haisi nyaya yekuti murume isusu kunoko tiri kumatare n'anga dzese tiri kumatare takagarira tichiona matambudziko yakuenda vazvikuru. Isusu vazvikuru vari kuuya vechirume vanoneta mtezo. Madzimai ari kuuya kunoku yari kuneta masare. Saka musati iwo mukadzi kana une masare wobva kuti murume ndiye ane problem urwere. Saka madzimai ngavanzwisise kuti varume zvimwe zvikafu zvitiri kudya zvimwe zvinhu zviri kusiyana-siyana nyika yachinja nzvimbo weather yachinja alhamdulillah. Saka vanhu ngavanzwisise izvo. Saka vakadzi vakuti akaona so apa chionai kuti mitemo yakambodzikwa mumashure kuti mwanasikana anogona kuzvirooresa uyo akazvitambira mukadzi muharare munomu akaroora futi akagara nevarume vake tuchipari ichi uyu mukomana uyu sana akaenda amai amazuva aya mwenototi imbomirai baba mumba muno imbomirai uyu paari kumira uyu ari kukutumura masikati wotoutsiva wetati ndiri kutevera ndiri kumwedzi ndiri kumazuva uyu achichengetera uyu watobva kubhawa hapana chiripo asi handizive kuti pachizezuro ndakanzwisisa kuti anzi rudo ibofu nokuti uyu mudzimai uyu ari kusiya murume anoshanda akuendera lovai ari kusiya murume anosevenza pamwe pane parinogona karovha pamwe bedroom ndo pabasa. Saka lega tinzwe inini ndangoti rege ndichenese pambavha baba nauya mauya nayo wallahi pamberi pa Allah subhanahu wa ta'ala mari yanga singabiwe mari yaitorewa fair motozoudzwa kuti
kutochemerewa kuti adzimari iri kushaika baba muno mungatitsvage chii chiri kuitika ndashaya asi gonzo wakalichengeta riri mumba saka wallahi kuchengeta munhu pamba pako kuchengeta munhu wokusaziva munhu woukama hama ukalona nisingadi kuenda kubasa poison alhamdulillah nevana vake saka zvakwauri vakachengeta mukadzi wake vana vake baba vevana vacho nemurume wemukadzi wako iwewe ndio kuchengeta wobirwa mari yako yavari kuvachengeta nayo watenga chikafu ali kutola mari yacho iyoyo unorora mukadzi wako boyfriend tengera basa chaite ringuvatsvagira chiwachirwana vane nunga havashandi havadi vaswera pamba kunotenga muriwo vanoenda chiperekedzana vachiita sei zvese kuenda norora darina norora kwavari iwavo ndibhuti nabuda mari yakawanda zvisingaiti iye akataura unororera muharare ndiani sezi yako ivava vakati tanziyana kana hama muno saka tivabvunza nhasika tivabvunza akaunane hame nemhama dzenyu dzengu kumaita muna hama dzenyu dzakapera kufa seiyondowasara wako dziri kumusha kupi dzimwe dziri kumusha kubwera kwanyashana anyashana apo maiti ndobva mandaro nhasi kwako kwanyashana saka semusina kuenda kunororesa kumusha ava ndo vakanga vanditi toda kudya mari hoidhiri saka uyu murume hamumudeka ane jaketi ini varume ndovada sina kuti vese ndivana navo aiwa vana hava munogona kuti vana nemunhu wasinga mati kuti inini wakanditorera mukadzi wangu saka inini pandakatora mukadzi wagara iwo togara naye gara wanyarira muromo iyoyo todzivana wakanditorera mukadzi kura pfungwa kwete kukwira bvudzi tinodara tiri kukanganisana munyara wanganditorera bhebhi rangu kubva grade 7 chidanana saka ngakambokusiya sei kuti azove kwandirakakusiya asina kundisiya ingatiritiswa mulumba mangu ini ndaita mistake kuenemi ndaifanira kuya ndega ndakuzvisvibisa imatumbu alright hai nyaya yenyu ina kwatenda nayo because nyaya yenyu yakapera kudara saka amai andongoti nini mubvunzo kupedzisira kwauri waiti sekuru muno ngazvimbe dumbu upi ndoti mari haina kubiwa vakati usadaro wotozvipira kuti sekuru munhu ngazvimbe dumbu woida tazvimbe dumbu wacho upi baba mukuru nhasi ngazvimbe munhu akaba mari aiwa pakakanganiswa baba pakupa mari hewani pakuroora kana pakutora mukadzi mumwe pachipakanganisika ini ndati uipedzise nyaya yacho kuti kana kuri kudnn mungoenda kudnn ndosaka ndabvunza kuti dnn yakaipa here vanhu vaiti dnn ngaivhariwa pamwe muri kunyeperwa ka pamwe sekuru ari kunyepera poitwa chokwadi sekuru waita zvavanogona nii ndini muridzi wemari ndini ndiri kutaura munhu akaba mari ngaazvipewo muri musana westerengo ndafamba stereni ndakaba mari mudzimai wako ari kuziva matorero aita mari tikutaura chokwadi chakazara mudzimai wako ari kuziva kuti ndaiti ndikadai ndovatuma vaita zvakati ndikuda mari auya aitota kuti ndoda kuti ndiite soso vachimupa mari wakambomudza kuti chitendo chii chakavhuma anditi anodhakwa iwe udi kudhakwa inandakuzvishowa saka alhamdulillah saka amai nawi tiite sei munogara panze narume wako wozouya wega uchizoti sekuru ndakufunga kuti ndidai pavarume vangu asi chazvinoita zvinhu zvakaita izvi zvinouraya ingozi pamberi peupenyu hwevanhu munhu wechidzimai ukawanika waita varume vaviri one murume akarega kufa kana kuti iwo ndoonofa saka unofanira kungwarira kuti matare iwayo ende two kana magara musateste n'anga mukaona munhu wese achipfeka ngundu kumba kwavo vakatogara matare vachimuti ngaapfeke ngundu munoona n'anga dziri kubuda patelevisheni dzese dzese muno dzimwe dzamunotuka muchiti sekuru avaibenzi ava sekuru akapfeka njerereretso mahara vanhu vevaya vane pavanobata like inini uya muchinditesta fange zvamamaita izvi inini damauya kunzi mari yakabiwa nemuzukuru kana anani taigadzira mushonga but chandishamisa chekuti makagara kudai segotsi yangu iri kuremera kuti nditaura zvinhu zvokupenga imimi vanhu vacho muchitoziva namulipa makagara ende nyaya yenyu yabudisikira kubuda pakunyaya dzekubirwa
nokuti hapana mbavha yakapinda mubabeni, hamuna kutyorerwa dho, ende hapana uroyi. Musanongedza vanhu uroyi. Muswera uchifamba maraini, mukadzi wakachenjera stereki, uchifamba uchitaura kuti vanhu vari pana vakundiitira mishonga. Iwe uchizviitira mishonga wega, uchizitorera dambudziko mumba mako kuisa mudambudziko mumba mako. Dambudziko ndiwe wakatora murume uyu uchimuchengeta pane murume uyu. Saka alhamdulillah, ziva kuti nhau dzako uzipedze wega. Fuma kana wakaja uchawira nemurume wako kumbele. Alhamdulillah, inini dare nemi ndapedza. Alhamdulillah. All right. Zvakanaka. Kana makurowana panze muti shedzi ndiwe nekamiri. Apa mubudikira right, tosangana panze ndaizvenyu panze nawenyu haina kana mushonga ndokupai, nekuti muroyi wenyu danga ari kurefu beta, manje muroyi wenyu ari papa. Muroyi mukuru ndiye mudzimai wenyu, wanzwa mukomana, muroyi wako mukuru ndiye uyu number 2, because uyu ari kuita zvinhu zvokutoziva kuti uyu anzi vakarora mudzimai wangu achigara newe. Saka alhamdulillah, saka mbavha yenyu yamaisvaga nemunhu ari kumisiplesa mari, amai ari kuchembera asina kuvaka imba, asina chimbi chavanacho, kumusha havasi kuda kuenda, varikutiza kuita musikanzwa kubva achiri mudiki, havatodi kutsika chitunzi kumusha. Saka kumusha kwake aende akagadzira hama dzake, mashamari iyayo anofamba nayo mumabawa nemumazvo anoita. Alhamdulillah, ndatenda. Pakanaka. Handi tinorowa pasi. Musaite msindo. Awe atobuda. Jai vanhu vasaite msindo panza. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.